ukatadza unogona kurerutsirwa ndava uri wezanu. But kana usiri wezanu lese uri weopposition uchitozivikanwa kunzi ndiwe opposition. I am a very good example kuti ndakatorova 2 months ndiri kuchikurupi because of opposition politics. Now that I am here, mhinduro dzamuchandipa imimi ndichagona kundibatsira inini as an individual. The Zanu PF Youth League has officially launched the political mubhazi initiative. Kungopinda mubhazi wakananga kumtora shanga kana kudotito unobva wasangana nepolitics imomo asi dzinenge dziri dzeZanu PF. Kusangana kwati kuita zvakare pachannel ino channel yeZanu TV pandinodzoka nemaupdates akasiyana-siyana uye ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano ndinokumbira kuti ungobaya button rekusubscribe then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe neevery update yandinodzoka nayo pano nguva nenguva. Ladies and gentlemen, I'm back again ndichikupai nyaya iri pamusoro peZanu PF iyo yalauncha initiative itsva iri kushevedzwa kuti politics mubhazi iyo iri kutungamirirwa naYouth League leader Taurai Kandishaya. But ndisingade kukutambisira nguva yenyu ndikuda kuti muzvinzwire uye muzvionere mega. Asi kana mapedza kuona video rino ngatisangane mucomment section muchitiudzawo zvamunofunga pamusoro peinitiative iyi yeZanu PF iri kuitirwa mubhazi. Iwo ma-initiatives acho ari kuzowanda. Takaona pane Young Women for ED, ama 2K for ED, Musicians for ED. Tikaonawo mamwe ari kuti mapostori for ED, then pane imwe yakazorambozva yakanzi Tops for ED. But now kwauya imwe iri kunzi politics mubhazi. So come through in the comment section muchitiudzawo zvamunofunga pamusoro penyaya iyi. Ukatadza unogona kurerutsirwa ndava uri wezanu. But kana usiri wezanu lese uri weopposition uchitozivikanwa kunzi ndiwe opposition. I am a very good example kuti ndakatorova 2 months ndiri kuchikurupi because of opposition politics. Now that I am here, mhinduro dzamuchandipa imimi ndichagona kundibatsira inini as an individual. So this is our inaugural in-bus politics tour, where we have managed to create a non-formal environment for young persons, and especially those who have yet registered in Zanu PF, to come and get a full understanding of the party, the direction of the party, what Zanu PF represents, and the policies of government. So we have done so. You all know that usually vanotaura information and vanozviita kuti vaone kusvika kwavari kuenda vachitandara, but it's usually in the buses munobuda mamwe stereotypics, munobuda half-baked information, vanhu vachitoita maconclusion. Like when we were growing up, mabhazi nemabhawa taiudzwa kuti Obama akashamisika paakanzwa kuti chingwa chekuZimbabwe chinoita $, akabvunzwa kuti kuchakambokura sei because kuAmerica unotenga $, unotenga chingwa, mazai, mukaka wosara nechange yekombi. Vanhu vaitowira nazvo izvozvo. So what we've done now ndezvekuti vanhu vauye tokwira bhazi, mumwe noumwe ane half-baked information yainayo, ichitovapa maconclusions nemapositions ari proper. And we need to continue modernizing our mobilization, because usually in a non-formal environment rules do not apply. Munhu anobvunza chero zvaara kubvunza. So we are going now, remember vanhu vedu vauya takanga tawirirana kuti 40 but takazorejesta vanhu kuma 820. So nhasi tikutanga nevava varipa vatatu pauye 50 kupinda navo muroad tofamba tichienda navo vachiita madiscussions tichivashedera limelight. We've also invited a lecturer from Chitepo School of Ideology kuti auye azotibatsira to further unpack and to further respond to questions anenge avunzwa nevana. We are guided by the principle ya President Vamunanga, leaving no one and no place behind, where we promote tolerance and engagement. So we need people to ask even the most sensitive questions, because we find out kuti imwe hatred yevanhu towards the party, towards the government, towards their own country is because of misconceptions, information yavakati vanhu vanongo hotspot. So people are free to ask any questions. You all know people talking about short sleeve and long sleeve. Short sleeve and long sleeve. We are open to those questions. I'm very happy because majority of the people are on us are voter. Because of age. Vakasvika age yekuvhota but havanga vasinei nekuvhota because of zvavaiudzwa. Munhu akaudzwa kuti ukavhotera
paMDC zvino inki inofamba yoenda paZanu PF munhu anongoita give up ari kumboti asanga why should I vote because zvichazongopesera zvadai. So ndo zvimwe zvezvinhu zvatiri kutarisira kubvunzwa tichitarisira kupindura vanhu. I have learned endurance. It's not easy but achievable. Saka ndiri kungosimbisa vamwe vangu vari muno vachangojoina musangano. It's not easy but achievable. Chakakosha kuziva gara redu remusangano. Ndatenda. Mubvunzo wangu wakanangana School of Ideology wobva wanangana NYS National Youth Service. Mubvunzo wangu wakanyanya kurerekera kuvanhu vanoita mabasa emaoko sezvandinoita ini ndiri plumber kudero ndakambotarisawo school inonzi National Youth Service kwainzi kunoitwa dzinenge 6 months muriko muchidzidziswa zvinoenderana nenyika yedu yeZimbabwe yatinodisisa. Saka mubvunzo wangu uri pakuti manje ini saplumber unozvibatira mubato wemaoko ndikashayikwa muHarare kana kweni guta randinogara kwemazuva 2 zvawo ndinofa nezhara. Saka mubvunzo wangu wanga uchida kuti hapanawo here kana kuti kana zviriko motizivisawo zvekuti ndichiita basa rangu remaoko ndiri kumba at the same time kuti ndichidzidza zvandoda kudzidza pakuziva pamusoro penyika yedu yeZimbabwe. Then wechitu wacho woti iwoni kana what opportunities exist for skilled self-employed youth to join national programs without full-time residential commitment. All right, tinotenda over to you. All right, tinotenda handisi Kenel Magumise, handisi Kenel Magumise. Kenel Magumise varipo pano vakagara. Chavapa mukana kana vakuda kuti vataure vachataura vokavha zvese zviri kubvunzwa izvi. Asi what I can just say ndezvekuti izvozvi haisisiri National Youth Service, yakunzi Youth Service in Zimbabwe. So National Youth Service yakambouya panguva yakapera iyo yakazombovharwa. Payakazoreconceivewa yakauya ine what you said in mind. Yekuti we now have a lot of youths vane skill sets akasiyana. Vanenge vachifanirwa kudzidziswa in terms of perfecting their skills nekuitira kuti understand how best to use their skills for entrepreneurship. Saka mikana yekuti vaite vasina kuvharirwa mataura nyaya yekuti hamudi kuzovharirwa. Kune ma-VTC makatarisa Ministry yeYouth in a vocational aspect to it. Kune ma-VTC, if this year, as we get into this year, there are VTCs that are going to be spruced up specifically for that. You don't need to go and stay there. Unenge uchishandisa ma-vocational training centers ari local ipapo panenge pachidzidziswa izvozvo. Ma-skills ari kudzidziswa zvinoitika ndezvekudai so. There is a difference between teaching someone plumbing just on the aspect of theory of plumbing, but kune a practical aspect of plumbing inenge chidzidziswa. And the approach here Youth Service in Zimbabwe, they are able to appreciate it with your skill you can be able to contribute to national development. And in that aspect you have to be there. In some instances agreed kuti aunombosingazodi kuti urambe uri kure neHarare kana uri kure nepaunogara nepaunoshandira. But these opportunities are coming to my localities aripo. Asi chinozoitika ndechekuti pamwe unongotigara kubudiriro vari kuconcentrate maybe nema-hairdressers, vari kuconcentrate ne-carpentry nechi. You now need to find kuti because they can't do plumbing almost every VTC. They will then section them based on my centers. And I'm sure you are able to then move within Harare to another section of Harare to attend those processes. So it's an ongoing concern with government. And I'm happy because what you are asking for NDS2, it basically talks about those things. There is need to use the human resources, the skill set, for the purposes of national development. So those opportunities will be extended to a lot of young people. You are not being taught kuti tape. You already know kuti tape. Chamuru kuda appreciate the skill set kuti even advanced, and secondly how to then use your skill set to then create a viable business proposal or a viable business venture using your skills.
So those opportunities will be coming, and in fact, in some instances, they've already started. But I start discipline by discipline. So again, like I continue saying on this pastor, you need to always put your ear on the ground so that you understand what it is that is happening. Unomanya ku VTC iri padhuze nepa unogara ono vachita zvebhekari wakutofunga kuti pamwe ese maVTC are the same thing, but there is a need to then research on where most of these things are happening. But obviously we are going to lobby government itself so that my information is spread adequately. There's a pana information in buzz through Facebook. So sometimes government also needs to make sure that there is need to put things on Facebook, put things on all platforms so that people have access to the information. Information from formal structures. A lot of people spend time on TikTok so that they are able to follow through with what government is doing. Thank you.